So Vekolupa was arrested yesterday in Botswana. Mukomana akazobira vanhu vasingabirike mare. So this is what happened. A few days ago, he was trending in Botswana. There was a post that confronted one of their celebrities, anonzi Vima Mbizi, akashandiswa neDiamond Migration company yake Vekolupa to scam people. Iye anga asingatoziva kuti chii chiri kumboitika. Munongoziva masocialites kuti kana angoona pane mari chete vanobva vatongodyira. And Vima Mbizi uyu, not so long ago, he was also in Zimbabwe. Akauya akaperforma pazvinhu zvapresident, akadedzwa napresident kuma-awards uku. Ndofunga takamuona achitotenda and anga kuda kutaurira chishona. So akabva atagetwa iye naVekolupa kushandiswa to lure vanhu vekuBotswana kuti vaadvertise kuti kuenda kunze kwenyika and the likes. So let me just read post yacho yakatrenda kuBotswana about iye Vekolupa. And hi Vima Mbizi, I've noticed that you are always an ambassador for some company called Diamond Migration. There are countless Botswana who have been scammed by this company. One even lost over 80,000 pula to their bogus migration scheme. So I have a few questions. How many Botswana have they genuinely helped to migrate? Who are those Botswana? Why does the company keep changing directors so frequently? Why do they constantly shift office location? Under what certification or accreditation do they operate? Are they licensed by the Ministry of Labour and Immigration? And finally, did you conduct any due diligence before accepting to be a brand ambassador, or can you help their many victims to get a refund? Ndo post yakatrenda. I think it's about 6 days ago. Paka post was this post, and vanhu vakawanda started tagging Veko. Veko wacho akauya akaramba akati nini, I'm clean, my business is clean. Mabridge also started saying kuti Veko, please, can you please come on social media undichenesewo zita rangu. Vanhu vakati iwewo nyarara zvako, wakataura ukati vanhu endai kuDiamond Migration, hakuna munhu ari kubira munhu, bosi Veko ari kuita zvinhu zviri genuine. Vima Mbizi then actually responded to this. Shkan's morning, bro. I left Diamond Migration 3 months after working with them because there were things I didn't understand. That's why you never saw me advertise them again. I even removed their ads from my social media platforms. They were supposed to be part of my Vima Mbizi charity event, but I decided to remove them to protect those who were following. The problem was that I did go public about leaving them. I saw red flags but didn't have the facts. I'm glad you're now raising the alarm about this, and I'm ready to assist where I can. Another thing you must check for me as a brother is, why is Diamond Migration registered with the laws of Botswana? You have an office in Botswana operating in Botswana while there are people complaining about it, yet there are no arrests. This experience taught me that we must always do proper research before becoming brand ambassador or influences companies. I apologize to anyone who was hurt by this. And ndo zvakangoitika muno muZimbabwe. Ana mama V vaimhanya nechimuti, ana Taiti nechimuti vachimhanya nacho, ana Nyati vachimhanya, like everybody, almost my socialites are prominent vaimhanya nacho chimuti ichocho. That's why they were scammed, because vaiona masocialites promote. A few minutes ago, the person who posted 6 days ago achikonfronta Vima Mbizi, zvatisingakwanise kuita isusu maZimbabweans kuti kukonfronta masocialites edu kuti iwewe, why you were advertising zvinhu zvaibira vanhu mari. Up to now, I think kuti vanhu vanonyatsokonfronta vanhu vainyatsoti Diamond Migration zvakati, they were not really confronted. So this person came with feedback yekusungwa kwa iye Vekolupa. He actually wrote, hence the gentleman Vekolupa, the one who scammed Botswana out of hundreds of thousands under the pretext of helping them relocate to European countries through his company Diamond Migration, was successfully arrested by the Botswana police yesterday. Yes, the same Zimbabwean guy who had V as his brand ambassador. Thank you, Botswana Police Service. He had been hiding in South Africa, but foolish as he is, we set a trap. We pretended we wanted to pay for his services, and he came running back. Police nabbed him on the spot. Hopefully this brings some form of closure to many of his victims. I know I was attacked and insulted for standing with them. Anyways, it was my last free commentary on scams and fraud related issues. Next time you see me posting about such matters, just know I'm being paid. Oh, and those was asking, his many cases are at Naledi Police. Liwena, if he scammed you, go there with proof and lodge a case.
mukunzwa kanyaya dzacho kuti vari kuda kunomusungisa futi, you can further go there and mopa mavhi11 enyu osungwa futi here kana kuti ovhurirwa madockets whatever. But anyway, for now Botswana police actually has him. Mukomana akatoposta nezuro ari paairport, ndofunga vaifara kuBotswana, mapurisa anga akatomirira paairport and he had no way to escape. Kupusa nekuita umbavha hazvifanira kufambirana vedu. Zvimwe zvacho unofanira kuzombomirawo kana ukuona kuti skamu yako yakuzikamwa nevanhu vese, chimirawo kuba kwachoka. Umbavha huzodi kupusa munhu kuti check in kuti ara tambo kuBotswana ndokufarisa kako mbavha aizodawo kuti idai. So zvinhu zvacho, so regai tione kuti anoenda kujeri for how long. Munhu achafira mujeri uko iko kuganza kwaaita. Even nezuro wacho achiadvertisa kambani yake yeDiamond Migration achingoadvertisa kuba kwacho ikoko. Regai tione kuti kana akujeri who is going to go there, because hama dzake chai dzakamuramba dzakati isusu we didn't even benefit anything from umbavha ihwohwo. Pamwe amai vake ndo vachaenda kumuona kuBotswana, ngavamuvharire mujeri, hatitoda kutombomuona isu. Mbavha ngainofira ikoko kujeri. Ende Sisimbele vaitwa muroyi pese, vaingonzi she's a hater, havade business rake. Regai vazosekerera zvavo Sisimbele vari kunze vachiona kuti mukomana after my life and lives avakaita it finally paid off. Mumwe munhu aifanira kusungwa ndiye Metiko wamunoti Metiko. Metiko aifanira kumbovharirwa. Yes, akaclarify kunzi hanga asiri mudhiri, akatobuda akamuchenesa akati Metiko is not part of anything zvandinoita inini. But shamwari dzinokuchidzira umbavha ngadzifakwo mujeri, ngadziendeswe mujeri, because it wasn't hapashande here kunzi izvoni vanhu vese vaitaura kuti ndeye kuDiamond. Inonzi chiko iyo yekunzi waassociata, mapurisa anoti chiko yekunzi wabatwa wanga wachikuchidzira mumoto wembavha, inonzi chiko ameno iyoyo yacho yekuti unogona kusungirwa kunzi accomplice. Vanofanira kuita maaccomplices vese, mabrand ambassador. Ndana Madam Boss vari kuenda kujeri, vari kuenda izvezvi. Nyaya yemachina inyaya yekuti vakaita sei, vakashandiswa semabrand ambassador. So taiti Mama V, Madam Boss, ndiani futi mwaita zveDiamond, iyeye Mabridjo, ana Metiko ava vanofanira kuenda mujeri. And also ana Musekazi varipo palist ipapo. Ana vanoshanda naMama V ava futi ivavo futi varipo. Chiwa was advertising futi Diamond Migration. Saka vese vava vakasungwa. I think kuti zvinombofamba zvakanaka, vafe vadaira vatora imwe mari yemabrand deals yavasingazivi kuti zvikufamba sei, because a lot of people were scammed. So Sisimbele vakatongotaura vakati vanhu endai munotora mari dzenyu, mabrand ambassador ivavo ngavatombosungwa futi.